aiwa unokubuda chiti ndikumusha kwangu ngepi uyu munhu unobuda chiti kumusha kwangu mukasike mwacheche chemunobira mwabira muite iri yacho iri ndakandi wakataura sabu kwajazinya mukabira nyazizi sabu kwani wakatotaura iyo wakati ndikanga ndati mwacheche ndinobuda ndinotungamira kusvike paumba pangu mataura anosvika nyaya iyi haizotanga nhasi yakatangire mumutamwa mavhisa inatangai mavhisa tangai na mapuka ndiwakauraya munhu kari kachoko saka tangai wakatore bhuri munhu wakauraya nasekupamwe wose memuri saka takatomboimuno kuti katongwa tangai akabvuma kuti hungu ndindakauraya nanasidhora rake rematatendenda ririyo rakasiwa ndimbuya anizuriani mbuya masona ndowakatibudisire nyaya iyi panapa bhuri aribvaadini ndoti kuripwa ndikuende kumusha kwangu rikatotarikita nekumusha kwaro raitaura nhofo tandanai tangai sani mapuka nadhevi ari arume angani 4 aya 2 acho apenyu tandanai mupenyu ndiwo yapo tangai mupenyu ndiwo une matatenda ariko kumba kwake mumutina tandanai mapuka mwendiani tangai mavhisa tangai haana kuripa wanga akurambozi takazitasiwa ndimbuya masona tikati chitsvakai mari yekuti tiendepi tiende kumusha kwemunhu uyu muratidze tomu mosaka nehama dzacho mutaurirane zvinodikana ngehama dzacho saka tangai uri kuwa ndopaakuzirizvidika kusachade kucha munhu wacho waiza kusachade kucharipe munhu uyu munhu wacho waiza asi munhu wacho wakabuda achitaurire zvezvakataura pana tangai wai ndode ng'ombe 7 ndikucheka kwawakandiita pamukadzi ndikati ndode ng'ombe 5 kuti usina ng'ombe unondipa iri mari 350 pamwombe 1 ndizvo kapazvitaurwa munhu wacho waizani asi kutaure zita rake akazi munotaurwa ngeiyo imimi wamaiziya wamakauraya waizani waisenze pasani waizani waisenze pasani pamataura pasani mapuka waizani munhu waasaisenza koko waidini wakatooneke mudondo wakaoneka chitangai imimi ndimaisenzapo munhu wakaite zvekuzoiwa naye zita rakamuriziya uyu pakaunzwe munhu ichibvu wakauya nani imi muri pashopu ndiani wakauya nemurivo uiwa naye paakaita kuye pashopu muri wakauya nani inini handisi kumboone maoneka ichangwange kusenze mushopu ichitenge njera ichiotengesa maonere ake handiyaziva ndozvendinoziya izvo munoziye imi munoziye zvindataura saka dhora renyu ngerekutenga njera here ngozati kuti mukakameba pane vari kuuya imimi ndimukuziye zvakaitika pamusoro amapuka munoona makuubindira hamuna henyu kuone kuuya kwake asi mumadziso munhu makazomuona handisi umu kudai handisi amapuka ndati imimi muri kuti handimi here mabate mairi nhasi muri bate mairi makuda kupindire kuti hamuna kuone munhu mumadziso makazoona raropa apa pari kudie nyaya iyi ngerufu rwawanda ana angu ndio pasimuke dare namapuka rufu ana angu afa
December. Imi munokuda ere kufa kwawo kwacho? Zona uno Amakuka. number 2. Imi munokudawo ere kufa kwaanenyu ngomuri kuti ndozvazvisumudzawo. Imi munokudawo ere kufa kwaanenyu? Handikudi ndakarega anango kuti azofa ere. Imi michitaurai pamwakaona imi. Musachapindira. Andotaura pendisakaona ere kuti ndinozebhurwa ere pendisakasvika ere. Makunga makukanda zhura. Mamanikidzwa ere kubate mairi. Pamusoro ichangamire tichitaura pamberi paMwari akabvuma, hakuna tsamba ere yabva kuna Shepi, tingangotenderera. Handiti pane tsamba iripo Ndizvozvo baba, tsamba iripo, asi ava taakuvadaidza tichitaura kuti izwai zvaakubuda avo vachitaurawo, saka vakanga vaakuti hwanda kuti haano ina handizvizii, handinowa ndakaona. sori hangu Ndosaka tati budai pachena nyaya yenyu iswatudzwe ndi mambo, rufu harunatiba mumusha. Plazi amapuka amusi kuhwandire dare. Muri kuhwandire hama dzenyu kuti dzirambe dzichifa. Aiwa, handina kumbohwanda. Dare iri riri kurwadziwa. Chashata apa mambo kutungamirirwa nemuprofiti. Ndiyo muprofiti ndiye wakubvisisa yematatendenda ere. Kuti tenda amwe angatofa izvozvizvi airi mumashure mwekufa kwaiwa ndakaona parikuzi imimi matatendenda hakuna tutakakufosa kuti muise matatendenda apashi munhu mubvunzo rwakuti munhu wacho wanga wakadini wakagana mubvunzo Masawa ese motore. Tenda kunyora masitamu. Esa ndo. Tanda nai mapoka. Na tanda imaviva. Masani mapoka. Na musaramba. Musaramba na deri. yes Esa anofome alipeni. Atari airi ndo apenyu airi akafa akafa. Masaro peni yo ai. Ndi ndanana natangai. Ndi asari apenyu. Ukambo mama atawa mama tawa. Tangai ndakauya naye mudare muno. Ikamirirwe muno zikazi. Tangai akabvuma akakuti dhora rake rematatendenda. Saka dhora rake rematatendenda ririmo munyika mupamba kwake kwamo tinobira kusiyana turika. Zvichizi chisai mari yekuti vaise mari yataurwa ngemunhu wati ndiri kudai. Tochitore mari tochienda nayo kumusha kwacho. Tochitsvake pamusha kwacho tichiti apa ndipo pano tochotara nemadzimambo ariyo. Tizvuzvi anoti kudini ngezvakaita tangani. Pamusoro ichangamire kutsinhira ipopo nyaya iyi ichokwadi. Makatituma kunga vana baba muJames varara variko, mukazondituma kuti chiendai muridifa vana James because tiri kuda kuita umwe urongwa. Ini ndikazoenda naMupezweni. Dhora rematatendenda riri muchikwesho cheshuga chakasungirwa mumunyi. Mbuya Masowa vari kuti chigadzirai mari tiuye tichizosimudze bvuri iri, tochiende kumusha kwacho kune imimi vatangai mavhiza. Vamwe vava chinouya chichateera chega. Ndosaka muri kuona zvakudai ngoti mumunyi chikweshocho chirimo chakaturikwa. Tangai uchitori nepfuma inode kuuye kuno, wakazongaonza inode kuuye uno yekuuraya munhu iye uyu. Asi zvirongwa zvese zvakaitwa nambuya Masowa vakaita tiripo. Nyaya utanga yawo yechitatu. Unope leva headlines. Tanga ipa yakauraya munhu yacho. Unogona kulipa yacho. Uya nezviro chitatu. Chitatu chamangwana chichi.
pamusoro chamani ndaitofunga kuti senhau yakasvika payakasvika iyi inotisi yaakufanirwa kupiwa because yakatoiswa judgment ngemunhu waibuda nambuya masowa tiri mumusha imomo. Inofanirwa kuti iye chipuwa notice judgment LC4 inofanirwa kutonyoka because tangai wakutotanga ungwara asi matate nendati ruziziya ari munyi ndakaenda popa mushapa chenye saka ndonyorawo nekuti auye nezvinhu zvekuripa nguva yakatorai ngawe chitatu mande chipiri chitatu auye mazuva iwona. saka ine mitope yemupurisa wakazvibisa aiwa kotopisa mupurisa unokuvana. saka panyaya todzoke panyaya yaava mambo kachangamira takuti isusu avakanga ambotauri kuya zvinhu vanopisa ng'ombe munopise ng'ombe nhumwe dzemufi paine zvachazotaurawo zvimweni pamapipano panoti ng'ombe nhatu ndokuti ng'ombe 10 munhu mumwe dzemunhu wakafa kana asikagari pane pamapo ng'ombe nhatu kuti 10 takatoda kuti madinoiyeyo nemazuva ekare tauri kuti munhu akauraya munhu achati ng'ombe nhatu 4 kuti anhu akuri kutamba ndizvo. saka imimi mazuva ezvakataura ng'ombe nomwe dzinotanga kupisa kwedza mambo nhatu otopise nomwe Dzinende kunyakura asi dzinoende kuna nyakura iwa unokubuda ichiti ndikumusha kwangu ngepi uyu munhu unobuda achiti kumusha kwangu mwacheche chemunobira mwabira muite iri yacho iri wakataura sabhuku wachazinya mukabira nyazizi isabhuku ani wakatotaura iyo wakati ndikanga ndasvike mwacheche ndinobuda ndinomutungamira kusvike paumba pangu matauri anozviita muzvinao. zvakanaka isu tinozoita izvo zvezvazvo muzvatifa tichisina zvezvazvo munozonasa kuzwisisa kuti tinomubvunza kuti toita sei tisachakoni matomubvunza iyi kuti tungamira umwe ndiani zvimweni umwe ndiani musarambana ngopi sarambana watu wakafa basi hapana anacho hapana Changamire zvinye kope Ndimavhiza musarambana iyi. ndimavhiza mavhiza unokuya pana apa unokutorwa mumbudisa unoende koonese zvezvo kuti auye kuno chitatu umwe ndiani zve pana tandanai mapuka ndori apa ka kuti tandai mavhiza sani mapuka hapana ane kozoita musarambana pamusoro iyi changamire ungao ndikuona sekuti vanhu vese ava vacho havaida zuva rekuti vasangane ava wato witness yedu ava izwai zviri kutaura uyu zvamangaita zvinoziya uyu vosangana vese vari pamwe Munogona mambo imiti. musataura vongosangana ava ndo vatowevadhezhi vange varipo vakapuwe zita mushauperi vanhu va ndovatangai varipo vese varipo izwai nyaya yakubuda yabvuma uyu yaanoziya maitiro akaita madzibaba edu saka ndikatiti toisangana chitatu chitatu amurekerei wamudorei achimurekerera saka unaeotoondoki mazwaire wepashebwisa kuti
endaimo kana kuti tichanyora samoni motitaura anoda kubatwa wacho motinyoresa mhuri yekwasani, mhuri yaindotanda nayo, mhuri yamusaramba naDhavidhi nemhuri yatangai. Vosangana pamwe, izwai zvaakubuda zviri kutaurwa ndiani? Ndiuyu une matekeredawo. Mambo oise muripo wake panguva imwe nezvinode kuitwa zvinodozofambwa zvakadai zvinode kuripwa zvotaurwa mese muripo mhuri dzayo kuti munhu uriyo unode kuripwe zvakati, ende hatizozivi zvichadozobude munyaya yemumuripo zvotaura vaita mambo. Saka dheki rechitatu mwese mwakadai mudzoka, mhuri idzi dzodzoka mosangana, mambo otore nyaya yacho kawanda. Mupurisa wamambo. Musati mwaenda munyasotipe mazita acho, totonyora munhu motoona kuti ndizvo vanhu vacho vanyorerwa. Imimiwo munozotutsira, ati vari bhuku menyu. Mupurisa waenda kwamuchisi, avo mosumuka navo vakadaro mweya navashitani. Imbosiyai rakadaro. Imbowo yekuti nyaya ine payakatombobvira, ine dhora rematatira irari yaya musi wechitatu. Imwe ng'ombe dzenyu ndengwa dziri ng'ombe 10 dzinoti nomwe dzimufi 3 dzamambo. Mazuva ine Mazuva eramapuka umwe nomwe wari involved anopinda afanana nezvekuisa munhu. wechitatu mungomira hito unozonyidonomurema masama dai vakwarazerera